Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndakaiti patapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma She, ndiri murume uye ndiri muimbi achiri kusimukira, handisati zvangu ndava kutombozivikanwa. I am still an upcoming artist. Nyaya yangu inotirwadzei, asi kutorumwa nechekuchera chaiko. Mukoma She, muchiona ndichiuyawo kwamuri inhau yekutoti ndiri kutotsvakawo ruoko runokwanisa kundibatsira kuti upenyu hwangu hunge huchizotambanuka. Inini ndiri munhu akakura mumaruzevha ekwaChihota to be particular, uye mukukura kwangu pamba pedu painge paine vanhu vainge vaine zvipo zvekuimba. Sekuru vangu munhu wekutoti aiva nechipo zvekuti dai kwanga kuri kunzi mukati mekurarama kwedu hakuna vanhu vainge vakaganyira sekuru vangu. Sekuru vangu vangadai vakatoimba nevamwe vaimbi vakafanana nana Leonard Dembo, nekuti sekuru vangu vainge vachigona zvikuru sei kugadzira magitare. Then ivo sekuru vangu vainge vaine umwe munin'ina wavo uyo ainge achigona kuridza madrums. Asi sekuru vangu nemunin'ina wavo iyeye vakatombozamawo kuti vange vachiuya kuHarare sezvainge zvichingoitawo vanhu panguva yacho iyoyo vaine magitare avo, ndokubva vazamawo kuti vange vachitsikisa mimhanzi yavo. Asi mukoma, kana kuine vanhu vanenge vakaganyira mhuri yekwenyu, kuganga kuya kwekuti hamufi makabata chinoendeka, hanzi zuva racho iro rekuti sekuru vangu nemunin'ina wavo vaifanira kuti vange vachizosainiswa contract yavo. Mukoma, hanzi pane zvakangoitika, ndokubva vatoudzwa kuti uyo wacho aifanira kuti ange achizovapo, wacho aifanira kuti ange achizovamirira wacho uyo aifanira kuti ange achizovamirira samaneja wavo, hanzi akabva aita accident. Kunyange zvake asina kushayika paaccident yacho iyoyo iyo yaainge asangana nayo, but hanzi akabva azogara muchipatara kwenguva yakati rebei. At that time ivo sekuru vedu manzwiro acho atakazviita pavakabva kumusha vachienda kuHarare, hanzi vainge vaine 3 kgs dzemhandire. Saka hanzi vainge vachingorarama nemaputi iwawo, sezvo vainge vasina kana mari chete yavainge vainayo yainge ingoriwo mari yekuti vakwanise kuenda kuHarare ikoko nekuzodzokawo, plus vainge vaine chivimbo chekuti kana kuri kunzi vakakwanisawo kuzoti vange vachizopiwawo marecords ekuti vange vachizosaina vachizotangawo kutsikisa mimhanzi yavo, vaikwanisa kubva vazotobudirira. Asi hazvina kuzofamba sekudaro mukoma. Vana sekuru vangu hanzi vakadzoka vasina kana chavainge vainacho. Mukoma, family yedu pane munhu akaigadzira kutigadzira zviya zvekuti chose chatinenge tabata hakuna kana chinombobudirira. Tiri vanhu vanongotevererwa neshavi renhamo. Iniwo mukoma, mukukurawo kwedu tainge tichingosanganawo neminyama iyoyo, minyama yekuti chose chaunenge wabata, zvisinei nekuti chinhu ichocho chaunenge wabata chinenge chiri chitsva sei, asi kungochibata chete chinobva chatotanga kutosakara. Saka takangokurawo tiri musituation iyoyo, asi unorohwa nenhamo mukoma, zvekuti mose semhuri munosvika pakutojaira vara rekuti isusu takasikirwa kuti tinge tichizova vanhu vanotambura. Ndichikurawo mukoma, izvi zvekuimba zvainge zviri muropa. Ndakatanga kudzidzira kuridza mabhanjo ndiri mudikisa paya pandainge ndiri kumombe, so ndakakura ndiri mazviri. Ndakazosvika pakuramba chikoro. Chakazoita kuti ndinge ndichiramba chikoro inhau yekuti patemu ndega ndaiona kuti sometimes ndaikwanisa kutoatenda mazuva mashomanana. Nguva dzangu zhinji ndedzekuti ndaingofambirawo kuenda kuchikoro zvezita, ndobva ndazodzingirwa hangu school fees, unlike umwewo munengena wangu uyo aiti kana tadzingwa obva azotanga zvake kuverenga mabhuku ake
inini ndaibva ndazotora bhanjo rangu ndobva ndazotanga kuridza. Nguva zhinji ndaibva ndazotanga kuridza bhanjo rangu riya nasekuru vangu. Sekuru vangu unfortunately mukoma vakazoshaika mugore ra2014 ende pakashaika sekuru vangu mukoma kunyangwe mari yecoffin takatoishaya. Vanhu vemunharaunda ndo pavakazototi no, murume uyu hatingamuvigi nenzira dzakadai. Vanhu vemunharaunda mukoma ndo vakazotoita zvekuti vange vachibatanidza mari ndokubva vazotobatsira baba vangu kuti coffin ringe richitengwa. Dai kwanga kuri kunzi vanhu vemunharaunda vainge vasina kubatanidza mari dzavo kuti sekuru vangu vange vachizotengerwa coffin, kungadai sekuru vangu vakavigwa vasina kana coffin. Saka sekuru vangu vakati vashaika mugore ra2014, ininiwo ndakazongoramba ndichingoenderera mberi ndichingoitawo izvozvo zvemabhanjo. Asi vabereki vangu kunyanya amai vangu zvemabhanjo izvi vainge vasingazvidi because kubva zvavainge vakasangana nababa vangu. Baba vanguwo apo pavainge vachishandawo kuHarare saGarden Boy, baba vangu vainge vachingoitawo tsika nemabhanjo iwawo. Saka ivo amai vangu vainge vachiti izvi zvemabhanjo hazvina kana pundutso. Pandakaona kuti vabereki vangu vainge vasingadi izvo zvandainge ndichiita, zvandairamba ndichingoshingirira kuita zvemabhanjo, then ndakabva ndazotiwo regadzai ndinge ndichiendawo kune dzimwe hama dzangu idzo dzainge dzichigarawo muHarare imomo. Asi hama dzangu zhinji mukoma tingangoti ruzhinji rwedu tiri vanhu vekuti tinongoshanda mabasa aya anonzi maarara rese chamuka inyama. Ndakazoti ndapindawo muHarare ndokubva ndazotanga kugara neimwe cousin brother yangu. Tainge tichigara mu1 room imomo takati mukoma, maiguru nemwana wavo 1 neni mukoma. Zvinhu zvainge zvakaoma kusvika ndazowanawo basa as a garden boy. First pay yangu mukoma, sezvo ndaiva munhu wekuti zvemusic zvainge zviri muropa, ndakabva ndaenda kustudio kuti ndinge ndichitsikisawo nziyo dzangu. Ndapedza hapana kana kwazvakaenda, ndega ndaingoona kuti kunyangwe ndikatsikisa mimanzi yangu chandaingoita ndechekuti ndaingotumidzira vehukama kana kuti ndinenge ndichingoteerera music yangu mufoni mangu. Kuredhiyo ndakatombozamawo kuti ndinge ndichiendesa music yangu, asi yakangoridzwa musi weinterview chete. Ndakarekodha maalbums akawandisisa mukoma, kana kuri kunzi ndikada kuverenga mari dzandakashandisa ndichienda kumastudios akasiyana-siyana mukoma, mari dzacho dzakawandisa. Ndakambosvika pakuzviudza kuti awa maproducer awa acho anonzi ndiwo ane mukurumbira munyika yedu ino yeZimbabwe. Kana kuri kunzi ndikaendawo ndikanorekodha kwavari, paya pavanenge vazoisa matags avo pamasongs angu, vanhu vanobva vazokasika kuteerera music yangu. Asi mukoma music yangu hakuna kana kwayakambogara yaenda. So mumwe musi ndakati ndiri pafoni ndakabva ndazoonawo umwe mubatsiri uyo ainge achishambadza kuti iye anobatsira palist rezvaainge achibatsira painge paiva nekuti kana paine vanoda kuzivikanwa pamabasa avo emimhanzi, kureva kuti aikwanisa kukupa mushonga wekuti unge uchizokurumbira mumimhanzi. Ndakabva ndafara sei mukomanashe, ndakatora nhamba dzemurume uya ndikabva ndamufonera pamwe chete nekuvaudza nyaya yangu. Vakabva vati nyaya idzi dzainge dzisingadi pafoni asi dzainge dzichida kuti ndinge ndichiuya kwavari direct. Asi mukoma murume uyu akandidyira mari yangu 2 times ende aita zvekundichaja mazimari. Pandakazoenda kechi3 ndichimuudza iye ndichiti zvino kana akasada kundibatsira inini ndainge ndafunga kuti ndinge ndichienda kunomumhangarira kumapurisa. Iye ndo paakabva azondiudza kuti shamwari, izvi zvauri kuda kuti ndinge ndichikubatsira nazvo ndati ndakakutarisa ndabva ndaona kuti
mweya wacho urimo mudzinza rekwenyu, mweya wacho wakangofanana nemweya wengozi. Inini handingaukwanisi kuupedza nekuti ndiri mutorwa kwauri. Murume uya iye akabva andiudza kuti vanhu vaikwanisa kundibatsira vainge vari vanhu vechirudzi kana kuti vamwe vanoshandira vakapfeka micheka yeblue iya yakafanana nemicheka yeretso but isiri yemacolors aya anoshandiswa nevanhu vemuno muZimbabwe, asi macolors acho anenge ari eblue. So inini ndakabva ndati zvino munhu uyu ndichamuwana kupi? Sekuru vaya vakabva vazoti zvaikwanisa kuvatorera nguva, asi vainge vachazonditsvakira information. Mushure mekunge vazonditsvakira information, then vaibva vazondizivisa kuti munhu wacho wavainge vawana aikwanisa kundibatsira here. Ndikabva ndati zvakanakai, ndakadzokera zvangu kubasa, asi mukoma handina kana kumbogara ndaregedza kuita izvo zvemimhanzi. Pandakaonawo kuti mari dzacho dzandainge ndaburitsa dzainge dzakawandisa, iniwo ndakabva ndazoitawo shungu kuti ndinge ndichitangawo kuita zvekuzvirekodha ndiri ndoga. I remember kuti pandakatenga studio yangu iyi ndakatoita zvekutoibatisa, ikabva yauya kuno kuHarare nebhazi ramunenzwa. Studio yangu iyoyo ndainge ndakatenga laptop yangu, maspeakers, mic nezvimwe zvinhuwo zvekushandisa mustudio mangu. Ndakati ndatora zvinhu zvangu zviya ndokubva ndazotanga kuzvitsikisira mimhanzi yangu. Zvekare ndainge ndavawo nemamwe madzishamwari angu awo ainge achiitawo zvekutsikisa mimhanzi, asi vainge vachitsikisawo mimhanzi yakasiyana neiyo yandainge ndichitsikisa. Asi mukoma izvi zvatainge tichiita ndizvinhu zvekuti at the end of the day kwaingoita sekunge kutamba, because kunyangwe taitsikisa mimwe mimhanzi yekuti uchipedza kutsikisa waiti apa manje ndaenda nenyika, asi music iyoyo yaizongoperera mufoni kana kuti waizongotumidzira veukama neshamwari dzako zvobva zvazongoperera ipapo mumagurupu epaWhatsApp. Ndakapinda ndichapinda zvekare mukoma ndichizamawo kuti vanhu vange vachisapota music yangu, asi hakuna kana kwazvakasvika. Kana ndega mukoma ndakambosvika pakuneta ndichiona kuti izvi zvandainge ndichiita kwainge kuri kungozvifadza, asi kuti ndinge ndichizonzi ndichabudirira muupenyu hwangu ikoko kwainge kuri kunyepa mukoma. Then ndakatoti one day ndakavarayirwa, ndopa ndakabva ndazoona message yainge yakangonzi muzukuru fona izvezvi. Ndakabva ndachimbidza ndokubva ndanotenga airtime. Mushure mekunge ndatenga airtime ndakabva ndazofonera sekuru vaya avo vainge vakambondivimbisa, vakandiudza kuti ivo vainge vachazonditsvakira munhu wechirudzi uyo aikwanisa kuti ange achizondibatsira mukoma. Vakabva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichisvika kumba kwavo, asi kwainge kwatodoka. Ndakabva ndazovaudza kuti ndainge ndichazosvika kumba kwavo mangwana acho makuseni seni. Ndakabva ndamukira kukumbira murungu wangu uyo wandainge ndichishandira panguva yacho iyoyo. Ndikabva ndamuudza kuti pane zvimwe zvinhu zvandainge ndichida kuti ndinge ndichinoita mutauni. Ndokubva ati it is okay, but ndaifanira kuti ndinge ndichizomumirira sezvo iyewo ainge achishandira mutauni, saka aizondidropa apo paanenge achienda kubasa kwake kutauni ikoko. Ndakati ndakamirira murungu wangu uya mukoma ndakanzwa sekunge ndainge ndanonokerwa, because as far as I knew ndainge ndichiti kana ndikatarisa motikari yake ndainge ndava kutoona motikari yake sekanhana kadhadha chaiko. Mupfungwa dzangu ndainge ndava kuzviudza kuti once ndava famous ndainge ndiine motikari yangu iyo yandainge ndiinayo mupfungwa dzangu. Ndaida imwe motikari iyo inonzi Rem, ndaipota ndichingoionawo pamapictures, ndo yainge irimo mupfungwa dzangu iyoyo. Zvino mukoma murungu wangu akazoti aenda neni ndokubva azondidropa mutauni, iye ndokubva azopfuurira zvake achienda kubasa kwake. Inini ndakabva ndazotora makombi awo ainge achienda
uko kwainge kuchigara sekuru vaya avo vainge vakambondidyira mari yangu ruviri rwose. Ndakati ndichinosvika kuya vakabva vazondipa madirections awa mukoma. Ndakati ndakamatarisa ndakabva ndaona kuti kwacho kwandaifanira kuti ndinge ndichienda kunobatsirwa rwainge rutori rwendo rwainge ruchizotonditorera mari yakawandisisa. Ende izvi handaikwanisa kuti ndinge ndichizviita mwedzi iwowo. Ndakarwadziwa sei mukoma, because mumaindi yangu ndainge ndatozviudza kuti apa ndainge ndatobudirira, asi sezvisinei ndakabva ndazoshingirira ndikabva ndazounganidza mari. Ndakati ndaunganidza mari ndokubva ndazonyepera murungu wangu kuti ndainge ndambofunga kuti ndinge ndichienda kunoshanyira amai vangu. Iye akati ainge achida kundiperekedza, asi ndakabva ndaramba kuti ange achindiperekedza. Ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuenda ndiri ndega. Mukoma, ndakazoti ndaenda kuya kwacho kwandainge ndakanzi ndokwaiva nemunhu uyo aikwanisa kuzondibatsira. Ndakati ndichinosvika pamba pemuchinda wacho iyeye ainge atori munhu wechidiki zvekuti ndega ndakabva ndatotanga kumushora. Asi chakandinetsa ndechekuti ndakati ndichingonomushora kudai so, iye akabva atotanga kutondituka achindidzinga pamba pake. Akabva ati, kubva zvawanditarisa ndabva ndatoona kuti uri kundishora, saka kana uri kundishora uri kudei pamba pangu chimbodzokera. Kana wazoona kuti ndinokwanisa kukubatsira wobva wazodzoka, then tobva tazotanga kushandidzana, not kuti tinenge tichishandidzana tichiita zvekushorana. Ndakabva ndakumbira ruregerero apa ndichiona kuti kana kuri kunzi murume uyu akaramba kundibatsira nemari dzose idzo dzandainge ndashandisa, apa ndinenge ndatoita losi chaiyo. Murume uya mukoma ndakabva ndamuzivisa zvose izvo zvandainge ndichida kuti iye ange achizondiitira. Akabva ati painge pasina kana problem, dambudziko rangu ainge arivheneka zvekare ainge ariona, ende ainge akariudzwa nemurume uyo ainge akambondibatsira akandidyira mari. Then ndakabva ndazopiwa rimwe bepa iri mukoma rainge rakaita rewhite. Asi chakandinetsa ndechekuti ndakati ndichingopedza kusaina bepa riya ndakabva ndarutsa magodo eropa. Ende zvinhu izvozvo zvakandinetsa kusvika muzuva ranhasi mukoma, zvinhu zvekuti zvakandinetsa. Ndakati ndapedza kusaina bepa riya murume uya akabva andiudza kuti aiwa, unokwanisa kuchidzokera zvako muzukuru, nekuti kwose kwauchaenda uchava munhu wekuti unenge uine mukurumbira wekuti uchazivikanwa pasi rino rose nenyaya idzodzi dzekuti unogona kutsikisa mimhanzi. Ndakadzokera kuHarare kubasa kuya ndichifara zvekuti ndakati ndazotsikisa mimwe mimhanzi yangu mukoma, zvino zvacho zvakatomboita sekunge zvainge zvava kuda kunobudirira. Asi ndakati ndava kuda kunobudirira mukoma, ndo pandakabva ndazotanga kurwara. Apa mimhanzi yangu mukoma yainge isati yatopedza kugadzirwa kustudio uko kwandainge ndakaenda kuti ndinge ndichitsikisa mimhanzi iyoyo. Ende ndainge ndisina kana kumboenda kunotsikisa mimhanzi yangu kuvanhu vane mukurumbira, nekuda kwekuti mashereni angu ainge asina kubatana semunhu wekuti ndainge ndanyanyisa kuburitsa mari. Saka ndakaendawo kune umwe murume uyo wandainge ndichiziva kuti kunyange zvake asina mukurumbira, asi aiva munhu ainge aine chipo panhau idzi dzekugadzira mimhanzi. Ende mukoma, zvakandirwadza ndezvekuti ndakati ndapedza kutsikisa, iye ava mubishi rekuti ange achigadzira mimhanzi yangu iya kuti tinge tichizoirilisa. Umwe musi ndakati ndaenda kustudio kwake ndakaona munhu ari mubishi rekugadzira kompyuta yake. Ndakamubvunza kuti ko chii chainge chichitora nzvimbo. Iye akabva ati kwandiri paiva neumwe murume uyo ainge ari shamwari yake. Saka murume uyu zvaakaita ndezvekuti akauya ndokubva ati laptop yake iyo yaanoshandisa kuedita mavideos, because murume uyu anowanzokuhaiwa nevaimbi avo vanenge vachida kutsikisa mavideos avo. Saka iye ane makameras ake. Saka akauya kustudio uko kwandainge ndatsikisa mimhanzi yangu achiti iye laptop yake yainge yafa. Saka aida kuti ange achikopera mamwe mavideos awo ainge ari mune rimwe hard drive rake, then obva azomaisa mufoni. Mukoma, producer wangu uyo iyewo akati haazivi kuti
chii chakaitika. But iye mukutaura kwake akati murume uyu akati achinobayirira USB rake, then computer ndokubva yazoripota kuti yainge ine virus. USB iyo yainge yabayirirwa pairi yaiva nevirus. Saka murume uya paakaona kuti ndo zvainge zvaitika, akabva azoita switch off antivirus. Kuno switcha off kwaakaita virus riya rakabva ranopinda mukombiyuta, ndokubva ranodya mafiles ose awo ainge ari mukombiyuta. Ndo kuzorasikirwa kwandakabva ndaitwa nealbum rangu iro randainge ndakatsikisa. Album rainge riine 6 masongs mukoma, mabhiti acho ose akabva adyiwa. Apa murume uyo ainge ari producer wangu ainge asina kana kumboseva album iroro anywhere else, rainge ringori mukombiyuta. Album rangu mukoma rikabva ranyura. Kunyange zvedu takazozama kuti tinge tichitsikisa patsva nziyo idzo dzandainge ndakatsikisa, but ndega mukoma ndainge ndatoora moyo. Ndaora moyo kudaro ndakabva ndazodanwa neimwe cousin brother yangu uyo ainge awanawo basa kumaChina kune imwe mine yainge ichangobva mukuvhurwa. Saka ndakabva ndazongosiyana nazvo ndokubva ndazoendawo kumaini kuya, mine yemaChina. Ndikabva ndati it is far much better kuti ndinge ndichimbozamo zvimwe zviri nani than kuramba ndiri garden boy ndichingozvivimbisa kuti one day ndichazoitawo very popular. Ndakazoti ndava kuya mukoma ndakambotanga ndichifunga kuti zvimwe kuda rainge riri basa ratainge tichiita iro rainge richindirwadza. Dzamara ndazotoona kutoti no man, urwere uhu hunenge hwava kutoda kutokomba. Zvinhu izvi zvakatanga umwe musi ndakati ndanzwa mudumbu ndokubva ndazomhanya kuenda kutoilet, asi chakandinetsa ndakati ndaenda kutoilet kuya, instead yekuti ndinge ndichiita tsvina mukoma ndakabva ndazoita tsvina yainge ingori tsvina yeropa mukoma. Zvinhu izvi zvakandivhiringidza mupfungwa, ndichisimuka ndichicheuka ndichiona kuti chemba yose yainge yakaita kusinina neropa. Zvinhu izvi hazvina kuitika ka1, zvakaramba zvongoitika. Dzamara ndazodzokera kumunhu uya uyo ainge akandibatsira kuya kwandainge ndakamborutsa magodo eropa. Ndakabva ndamuudza kuti ndo zvandainge ndichisangana nazvo. Iye mukoma pari zvino ari kundiudza kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichibvisa mombe 3. Kana tabvisa mombe 3 idzi, then anokwanisa kuti ange achizobvisa zvacho zviri kukonzeresa kuti ndinge ndichirwara. Iye akangonditi wakaputsa mhiko, but mhiko dzacho dzari kuti ndakaputsa handitonzwisisi kuti imhiko dzakaita sei, because hapana kana mhiko yaakambondiudza kuti iyi ndo mhiko yawaifanira kuti unge usingazoputsi. Pari zvino mukoma kubva zvandakabva kwaari ane mimwe mishonga iyo yaakandipa, iyo yaakandiudza kuti after 3 kana kuti 4 days ndinofanira kuti ndinge ndichibika porridge, but porridge iri randinobika rakaita rechiboiso. Saka hanzi ndo rinozondibatsira kuti ndisazoita tsvina inenge iri tsvina yeropa chete. Saka handiziviwo mukoma kuti zvose izvi zvandiri kusangana nazvo zvichazoguma zvaita sei. Ende kwacho kwandinokwanisa kuzowana mombe dzacho idzo dzaakati anoda hakuna mukoma. Muri yeZimbabwe ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo, nekuti urwere uhu kunyange zvavo pari zvino wakambonyarara, asi urwere hwekuti haujairiki, kuti pose paunoenda kutoilet unobva waita tsvina yeropa zvekuti chemba yose inosara yakazara ropa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa nemwanakomana uyo. Zvakangoma zvoveduwe. Mwanakomana uyo anga akati mukoma kana muchida ndinokwanisa kukutumidzirai mapictures. Ndikati I believe your story. Zvakangoma zvoveduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyo mucomment section.